Pagasi mbere. Tripo, ndirikufamba nchi donetao. Vasikana uyai oi. Mazizi wakati. Mazizi ya. Famba onji, rufamba onji pava anaska. Anditi. Alright. Okay. Andi muri one. Mirendi bo pava ripo. Best. Again, bo pava ripo. Again, bo pava ripo. And aiwa madam tengera mega ndirikuda vasikana vadika ya na madam tinotengera tega chioise pakuti matosik atanga kusika akuda kupira. Alright, we're gonna try. How free we? We can not pull it again. Get more warm. One, one, two, three, four. What is that? Ah, akasati. Ah, all right. Ah, zvabva zvaendwa. All right, my daba. Mufoni yangu. Sorry. Mission accomplished.